group Vice President Mr. Edwin Yezimu. Muzvinabhizimusi ane mukurumbira muAfrica Aliko Dangote uyo asvika mangwanani anhasi munyika pasi perwendo rwakanangana nekuvamba mabhizimusi munyika yeZimbabwe ayo akakosha bhiriyoni remaUnited States ekuAmerica. Naizvozvo Dangote parwendo rwake urwu nhasi ari paState House apo ari kusangana nemutungamiriri wenyika pasi pechibvumirano chakanangana nekuvandudza mabasa ezveupfumi munyika yeZimbabwe, apo ari kutarisirwa kuparura makambani akanangana nekugadzirwa kwesamende pamwe chete nekucherwa kwemarasha munyika yeZimbabwe. KuState House Dangote asangana zvekare nedzimwe shangwiti munyaya dzezvemabhizimusi anosanganisira Paul Tungwarara, Finance Minister Vamutuli Ngcuve, pamwe chete nevamwe vakati wandei pasi peurongwa hwemutungamiriri wenyika yeZimbabwe hwakanangana nekuvandudza upfumi hwenyika yeZimbabwe. He's been here with us also in East and Southern Africa. Executive assistant. This is my group Vice President Mr. Edwin Yezimu for over 35 years. In fact, all the factories in Dangote education. Oh, I see. Ms. Irene manages our group of cement. I deal with the chief officer, he only gives that direction of what to do. So if our discussion is this way. Yes.